Maya, what you want to do decision? Nasuno. Kuti since Mamarali from Batarira 10 dollars again 20 dollars. So that is what you make a reporting name to Sakafana. Alright, you're open. But $30 left. Sure, yeah. So that you see your decision, you're going to be a man check. My decision is put on over the foot. Sakaya Tamarin. You will someone. Case number should come every decision. 98 of 23. Huh? 98 of 23. 98 of 23. There was someone who saw 2 juniors in them, saw 6. of 23. No, sorry. Huh? Right here. Ina mandikuma be ko macho so ga default awa Awana tamazije kuita ndo tuwa. akaita rishi ndiye munonzani mai Beitizega. ani Beitizega. iwe ndiwe manje ndiwe Wellington Manjea. Yes. Pakatomwenzi Manjea. Na Betizenda. Na Mandikumba Brian. Tinzoti pamakaona masamuna achiuya kuti uyai kudare ngei musina kuuya ndo chekutanga mbuya tinokupai Pamusore mama pakauya mapepa iyayo kwangu iruva hatina kuuya. Pepa randakaona maziso mangu nderegulenzi rakandisiyana ine zvamukuita. Saka parakauya tichisiyana ine zvakurima zvakandinetsa nekuti zvekuita zvacho papasina tatisi kurima magadhini asi magadhini angarema. Ndo mashoko angu. pakauya default judgment yekuti hamuna kuuya Pepa iro randoda kuona ese mapepa hapana mapepa 100 makaona ndakamboona 1 reference. Kana iwe wakazosvika pamba apo achida kutora zvinhu wakatosvika 15 siku wandifonera vandapedzera nawo pafoni ndobva ndati oraiti ndouya musi friday kutaura nhasi ndo pamona ndichisvika kuno hamuna kutorwa zvinhu aiyo ndakazoita payment ndiri kuharare pakatorwa mbudzi ndo zvakatorwa ndisiku right warikuti hanzi handina kuona samoni hani makaendesa masamoni mukaendesa default neighbor wavo vari panao ndakasama ndakasvotogara pabhenji uri chakavanga muzasi memba yavo kudai ndakagara ndikatosevha samon default reichungura ndakasvika ndikatosvika munhu nhasi akatokomendwa manhu ndora ndakatsvotsa ndokutanga ndakasvika ndikasiya pabhenji zvese hapana munhu nokuti even vanhu munofunga kuti default rikasvika akaisa pasi pedoo
imimi moregera moriona moti hanzi tichazoti handina kuzviona neuri mune muri kufunga kuti handina kutambidzwa but uyo ari kutaura kuti akatouya pamba penyu akatogara pamba penyu akasiya samoni wakasiyira kwavari here kana kunechii hapana mukomana anogara po zvinhu mukadzi anogara kumba kwavo but vana venyu vakasiyirwapo kana vakasiyirwa ndisi kuramba ndozvandakazotaura pafoni ndichitaura nakomedrosa handina kuramba nekuti handina kuona asi pepa randakaona nderekulenzi hatitotaura mapepa ekulenziswa totaaakadaidzwa kuno lenzi haitongi pamusoro ichangamiri iyo wataura kudaro ndatumira masamodzi ekutanga iwo sevillager wakatoita meeting iyo watoripo kuti nezidano vamwe wavo wese pamwe chete vachikukura nezvemasamoni avo wese wapuwa masamoni saka nedzwisika namuti vanga vasina kuona vaitsvage pameeting yesamoni vakanga vasina kuona hamuna here kuita meeting ndinokwanisa kuita meeting aripo bhaina anonditaurira chinamisipo but mwana wenyanga asipo ndofukamurora ndiyakaenda kana akaenda akaregera kutaura saka imhosva ya inini pavakazosvika kumbaokuti imhosva yani tiri kutaura isusu hatisati tiri kutaura noti zvanhu zvamunoda kutaura imimi kuti samoni bvumai kuti samoni hongu rakasvika asi handina kuda ndakati hazvina nebasa rese nekuti samoni rakaenda ndinganyepe kuti ndoti hazvina nebasa mwotoita meeting naiviyo papakaita meeting imba yavo yanga isipo meeting anakuigara hauna kuigarawo kuti iyo ini nyaya yangu na mama iri different asi iri imwe chete right samoni rakasvika pamba penyu hamuna kuriona zvamoti hamuna kuriona asi makariona mambo enzwai pandazofanirwa ndiri kuharare ndakawatini ndipe foni nditaure navo ivo wakasvika pamba wakaona mukomana akanga aripo wakati makasiyira inini here pepa wakati handichazivi kuti munhu andakasiyira pepa ndeupi asi haasiri yemukomana mwana wangu lastborn anga aripo pawazotora kuchena ndopawazobata mbudzi ndopandati ndipe nditaure navo pafoni ndopandava ndataura neanonzi handitowazivi saka vamwe vanogara pamba penyu ndiwanani wakambogara pamba penyu wakambogara pamba pangu mwana wangu saka papaine munhu anga aripo iye madondo akaenda kupi handi nyaya isati yapera uyu kana akasvika akakatambidza munhu iwe unoda kuti tirambe tichingokudaidza handi nyaya isati yapera wamwe vanhu vapinisi tiri pasiti handi tiri pasiti wotsanangura nyaya yati yapere zvaurikutiza kuenda kumba kutengo kuti handiri pasitting tofana kuti waona kamuclient yasimuka woza kuti tapedza bati papa inomwe mwana wenyu akanga aripo papaine murori akanga aripo ndiye akaenda kumusangano ndiye akaenda kumusangano ndiye akatambidzwa samoni haana mbotazi kuti akatambira pepa ndosaka pawakakonekta mombe idzi panga wakatopasiye bhozo yadheri ka wachitaura kuti huyai ipapo handi akatopa fura nepo handi pamakatokoreka pekutanga makambobva makapfura nepo changamire kana wachitaura kuti wakasiyiwa nekuti tanga tisina kuwasevha vanonyepa isusu timafambiro atinoita tingange tafamba tinoona kuti basa ratasenza nhasi nezvinhu biripo zvinenge zvakwana zvega timbosiya tozodzoka havangaudzi message of court mafambiro ake anoita wakatofonerwa wakabvunza namessage of court saka mimi zvamakaona masara makatadza nekutera ima muchiziva kuti muri pai murikasema hatidai matotera ndisingadai ndisina kutouya here kana zvakataura kuti kuningiri zvesamoni noipa samoni wakatoriona mwana wavo aripo nemukadzi aripo ndikatomubvunza mukadzi kuti handakusvika ndikagara apa here nhai mambuya ndichinyora samoni akagara pa kana wese handikatogara pachistubhu chacho chandakagara chepakicheni yavo chibhenji chiri mumazizo mekitchen right makaona samoni asi hamuna kuda kuteerera right toenda tiri pakuidentify iyo yako
pamusoro Samoni wakaliona here? pamusoro madhishi Samoni ndakariona asi ndakakutikana kuuya kudare ramambo ndanga ndakaenda kuchechi saka naizvozvo zvakaitwa pamusoro pemusha wangu handizvirambi ndozvibvuma kuuya kwakaita nhume dzenyu dzichiita zvadzakaita pamusha pangu handizvirambi mhosva ndakaigashira nekuti ndakazvidza dare ramambo. Haifu chakamira iyeyo mukati mubvunzo ndiye munhu musana akatoseva masamoni chibvunza panonzi panhingi ndepa waishondi director sazvo ndishamisa kuti ndaingasiya panext door pawo ndichienda panext ndichisamoni pamusoro ipambo panogara ava nekwandinogara ivillage 1 but patori nedistance and handirambi jesuppose vana vanoita zvese zvese ndaandisipo that's why ndakazogashira foni yandakataura nawo comrade Robertson ndiri kuharara ndakauya nezure ndobva nditi munokwanisa here kusvikira Friday mandati iwe unokwanisa kusvikira Friday kachangamire muwanina ndakaita nini ndaenda paground aitadzisa wanhu kuya kudare ndewavo sei ndichidaro pamusha pandakatanga kusvika nini ndakasvika apo nofunga dzanziri something ma6 ndakawatsanangurira kuti nini ndiri message of court ndakudare kwachifimакoni wangu wachitonditi havagoni kutaura neniba ndisiri pamba pewavo ende akatotiza wakandisiya ndichinyora akaenda kumba kwevavo ndikati kwauri kutiza uchienda ikoko ndikutoenda kumba kwavo futi koko chatoenda futi koko for sure akada kuzogutsikana akazouya newavo nekuti ava vanakati wairi wakazobva kumba kwavo wachiuya pamba pemukadzi mumwe wacho ndokutondora munhu zvirova kuti vanhu vese ava waitemba apa pawakazoona kuti ava watorerwawo ndo pakazoona vanhu kuti hazi chokwadi zvinoitika saka mutungamiri wavo kuti yakawarasisa pamusoro changamire ini nyaya yangu haisi yekuti ndaifurirwa nanhini kana kuti kudini ini yangu ndabvuma kuti ndakazvidza dare remuchangamire naizvozvo zvakaitei inini ndakuchipinda manje taita iwe wabvuma waramba asi taona kuti haiwa kuramba kwenhema ini chandakukumbira changamire nyaya yangu yakati mhanhara Brian Mandikumba achiti manjeya ari kurima munda mangu naizvozvo ndiri kuda kuripwa nemombe 1 ndo pandiri kukumbirawo changamire kuti Mandikumba akatidze kuti apa ndo pairimwa namanjeya aita kuti nini pfuma yangu poita visitation now ndo zvangaramakauya takaita chi visitation apa inhau yekuti zvakatorwa ndezvekuramba kuuya kwamambo kuramba kuti wadaidzwa namambo wotaura kuti hauendi whether you are right or wrong kunzi wadaidzwa uya kuno uya uchimhanya wosita masubmission iya ende zvava zviri very simple pamba sina munhu aivarambotorerwa kana kudii but nawe kuzvidza mambo musingadi wakomana kana wakusimuka pane makosti akawandisa nanhasi inini handina kuzviramba kana pawakauya handina kuitana naro nawo takatobvisa mari yekuvhizita ipapo wakomana havachabvisi imwe mari yekuega yekuvhizita shaka moenda rini pamusoro yechangamire ndiri ipapo panzvimbo iyoyo iri kutaurwa kunzi naBrian Mandikumba ndiri kurima nzvimbo iyoyo ndo ata kuti wakomana wangu wachiuya isu dare chati kana pari pako tinongokudzorera izvi zvanga zviri zvemisikanzwa izvi nyaya yaunotongwa pari pako udi zvotongwa wodzorerwa nzvimbo yako kana pasi pake wakomana wangu ndo zvada kuti vanouya kuchiona kuti titonge nyaya irini ouya rini musi chitatu pamusoro tiri pataya Weddington manje ininonzire pataya manje gadheni riri kunzi rairi mwana Weddington rakanga riri gadheni revabereki
saka vabereki pavakashayika inini ndindakasiya kuti ndinemusita ravo. So at first iwe uri baba uri mwana wani? Okay. Aiwa iyo tichaitonga ndozvandoti pari kuuya vanhu. Ndozvatakataura kuti vanhu ngavauye vaite visitation panyatsoonekwa nekuti yakaramba kubuda muno nyaya iyi. Yaramba kubuda kuti pakamira sei. Ndo patakati wakomana wangu chiendai mundoone kuti pakamira sei. Iwe uchindoona uye onda advisor ndo padhadhimini kuti aiwa hapasi pako kana kuti ndepake. Musi weWednesday ndiri ipapo changamire handizivi kuti pane here humwe umbo hwandingakwanise unzai pari zvino panhau yenzvimbo iyoyo. Buritsai taendesa muburitsa umbowo. ndofunga chetiri kudiwa umbowo hwakukanaka kuchengeta ake isu chetiri kuda kuuya kuzoona panzvimbo pavo penyu kuona kuti nzvimbo ndiyani. Marecommendations achazoitwa nesu ndo achaita kuti muzoburitsa mai umbowo, because isu tichauya toisa marecommendations ekuona kuti tinenge tichiita. Hamusiri munega kandi mugere nevamwe vanenge vachitaurawo kuti pakadai pakadai, saka ndozve tichada kuona izvo. Pamusoro ichimama ini ndinokumbira kutaura zvishoma. Wakomana wari undipomera zvawo mhosva, asi handina mhosva nawo. Chekutanga uyu murume uyu akauya pamba pangu uyu makuseni ndisati ndambomhosva, akanditaurira kuti ini ndatuma mwana wangu kundotema huni dzeminzwa miti irimo mumuremu, ende moteme huni apa upana uye tiise mubhanda. Uyu murume akamukira makuseni achibva ataura kundinokera pamba pangu. Koma ndikumba wafana wako ndakaona wachibva nengoro wachibva neuku wachienda wakadai so kusvika pamba pangu apa, kusvika pamba pako wachisiya huni dzowakatema dzowakatakura ngadzibva dzava dzekugumisira, dzowakasiya ipo papo ngadzibva dzasarira futi papo, nekuti igadheni rangu. Ndikati wakomana wakatema papi? Vandabudza tino makatema huni pai mimi? Zvikanzi atakatema padzasa apo kwa kuti ndo pagadheni pani pawo pobata kuipa. Handina kwanisa kutaura nayo, zvikanzi ameno ako muchapedzerana namusomari, ini ndautodini ndakutoenda. Ameno musomari kuti aita seni kuti wakasichipa mugadheni mani uchipinda futi nemugadheni mamusomari. Ndobva ayo vandato anombomudaira vandatosiya bhaindi. Vandazoona mukadzi wakarizungirira mbudzi kuti shamari ko murume wako adireko kunyura zuva radoka, anonyorwa nani? Anombouya konditi sori kana kuti zvaitika zvipi nezvipi. Saka inokuona kuti inini nyaya yakanga yatanga as from 2017 kusvika 2023 iri kumatare edzimhosva, asi iwo wakanga wachimbozvidza chete. Ndichivataura kuti mirai kuita zvamuri kuita izvi. Ini ndaitofa honge ndichikwikwidzana nemunhu wandandiri kurwisana naye, ndichitoshanda ikoko ndichitobenefitawo something, but iwo ndo waitobenefita even wairi mamiti panzvimbo pangu. Saka ndozvoti ndishamisa kuti aunditaurira kuti inini handina kumbobvira ndakashanda pamunda pacho, handina kumbobvira ndakadini, asi iye ndiye akandimisa kuti usaite bazvokuita munguva yenyu. Saka zvondishamisa kuti akuenda kuti kudini. Alright, ingati ndiri papo ndikumendeya kutaura chakana nyaya yakutaura yekuti ndakatema huni, ndakaumisa kuti akutema huni, inyaya yekuti dai ndakaumisa inini, haisi nyaya yekutamba nayo kuti inini ndamumisa panzvimbo yake. Angadai inini ndakuchikumbirawo kuti zvandakamumisa inini ndiani wakandoripota kuti ndamiswa namanjira kuti nditore midziyo yangu. ndosaka ndakazoya kudarika, handi akauya kudare ndo zvakaita kudare ndo zvandakuramba manje. Izvozvo zvaakanga achitaura kudare ari ega pasina umbowo ndozvandiri kuramba. isusu inzwai kuti handina kuramba kuti handisi kukutongai. Tatonga ndakatotenderera izvozvizvi kuti tione kuti paro apa ndepani takatadza kubuda nesolution. Ndo patakati wakomana chiendai mundoone mondi advisor kuti zveshuwa masvikapo, wasvikapo
wanoziva maitiro ekuti waestablishe kuti panzvimbo ndepani ndipani. Wasvikapo woita izvozvo wouya watiadvaisa kuti aiwa panzvimbo paya paya ndepayo unonzani manjengwa mandikumba ndepa mandikumba panzvimbo apa aiwa hapasi pake ndepamai anewo bheti zenda todi totopasisa izvozvo shamwari pasi panzvimbo pako tikaona futi kuti aiwa imimi hamusipo tinoita kutonyorawo kuti no shamwari iwewo ibvapo panzvimbo ndepani ndepeuyu wazoramba kuita zvatinenge tapa determination iyoyo ndo patinototuma touya todi tokutorera futi kana kuti iye tikataura kuti hapasi pake arambira aripo totouya ototorerwa futi chii but ndiye anenge amang'ana. Saka isusu tiri impartial. What we want is to go come and see topa determination inoita favor munhu akakanganisira. Pamusoro mambo inini chinhu wani chirikundinesa nenzvimbo iyoyo magariro atakaita munhu mudai kwamuru ndokumagadheni apa ndoroti apa ndomunda saka zviri kundinesa kandaiita kubenzereka nditobenzereka magadheni andaya 2000 patakapiwa resettlement ndobva tapegirwa namudhumeni mutsetse kuzasi kwemunda apa paine roti. Saka chiri kundinetsa ndechekuti magadheni ese yanangodaita tiri group of 10 hapana pakaremba kutaura kuno nhasi Brian ari kutema magadheni emera. Ndozvatiri kuti isusu izvo dai makauya kutaura izvozvo panga pasina dambudziko. Apa zviro zvakakutorwa ndezvekusauya chete kundukwani madaidzwa nani namambo kuti uyai tikutongei musatembane nematemo anditi panhau iyoyo shangabe andozatoa kutonga handisi kutonga wakomana pamari dzakatotorwa wakomana wangu wacha wakuchitouyako mundounganidzana musi weWednesday wouya mese muripo woona kuti zviro zvakamira sei wobva kutaura idheti ramunouya mese topa judgment panapa kuti takaona kuti aiwa zvinhu zvakamira zvakati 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 ani vavanzwisisa zvichine basa ndaikumbirawo mambo kuti kana wachiuyawo komana wenyu wauye newekulenzi wabvire kupa decision yakakwana tobva tapedza ipopa. Aiwa magadheni ayaudza haanayoka haana mepu akagoyerwa wanhu haasiri mumepu ndozvaari kuuya kuti waestablish nekuti haasiri kusiri kumepu ndichinzwa inini chakamira ndofuka izvozvo hazvisi zvake timutaurire kuti hazvisi mumepu saka taakuya dispute yataakutoona kuti right zvifanika maruzevha musina mepu but tinopedza madispute iye kutaura kuti apa ndepanhingi asi hapana chii zvinhu izvozvo hadzina chii mepu. Saka tinosolva madispute maruzevha musina mepu asi totopedza totoona kuti aiwa apa ndepanhingi uyo angoita hake nharo asi ndepanhingi. Saka wanouya musi wechitatu musi wechitatu wacho imimo chinoungana sevillage tiri kuuya muchitatu chacho maungana sevillage tochionesana mani tichabuda nedetermination yenyika then comrade moyeka muunganidza vanhu chitatu waunga vari